We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 6377487 2063. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. I'm sorry, Jangabi. In the show, Marimba, Nimumonda, Cindy, in the Agatua. Nimape Mota, and the Gambundo, Sabupas, who do work. Maria let 4,000. Nimape Mota. I'm sorry, Jama. TJE. Murumwang. Makashaya 4,000. My paper motka. Eh. You do a Jama. I can see 4,000. And I see 4,000. Go away to get married. What are Marie? What are 3.5? You know what? I have 3.5. Aguma Musaka, Janima. Chanda Dokozo to what do marriage, but not in the 2 months, and give for 30 where Lungon, the Punja and I will never be. And Marinda sponsor again. Eh? Like a sponsor when they sponsor again. Flex. Manning where my shine where I had 2 months, they shall. You know, sponsor. I think this was this. 3.5. Ungai sponsor 2 months to buy better. Studio watching it. Kasim got mouth with a rolling put it a watching it. Eh. Land yangu makombanda sponsor. Amwajideta zokujegera kuti kutenga mashezi kana mazubato band ndotasi kupinda mashezi. So 3.5 inopera 2 months. Kana akava kuti zona itenga mashezi ndona. Kuti kuna kuchora kubarake vanhu kuchera gogo atini pamuchera gogo. Utenga mashezi wachaji mashezi no mashezi bonzera 1000 kana chipa bali magreement manje kana ndikuona pasi mapepa asini ndiri kutaka jikamani tipe mapepa kuliza mapepa kwa agreement akuza mapepa Auna. Masamba mulkala kutorwa na mayari. Kanyarare. Nemvunzo. Wakamboyaona wewe mapepa ake emoto. Ukuvunza niwe wewe. Ukuvunza wewe wakuvunza. Aya ukuvunza kutaura kuti mota yakachingwa nani? Eh? Mimi. Newe nani? Niwa. Nemadzimai. Sa mota ina mapepa. Asenda kwa mapepa asati awu alu. Wakatenga mari. Moda ita 5000. Moda asina ndakaendesa 3.5. Kuisa topo. Kuisidza yacho so. Oja 3.5.
Amaya msati pakatengwa motikari msati mapuwa puwa. Indakadzodzi mari mota dautenga mota asi mota yekuita 4.5. Mari ndinayo zvishwa ndakaburitsa. But watenga mota takazobvunza ndakati mukatenga mota mapepa achari kupi? Vanonditi kuti mapepa mota. Vakangonditi aripo ndichauya nayo zvakanaka. Mota iripo zvayo? Mota iripo. Ko muridzi wemotikari tikamushedza akazoita chakunyepa muntu ni balance yakasara zvinodhindisa mapurisa nokuna commission of audit zviri kupi watitengesera kuti munhu akanditengesera mota munhu ugarisana naye ndizongotengesera ngemabhanzi aichokwadi kwakazokuta zvinobuda motikari yangu netisa kuna zvakadaro aichokwadi balance iwe wauda kutamba nedare ridori panapa takuya kuzotamba kuti atakuya kuzotamba toda chokwadi kuna motikari yakambotengeswa mutengesero kudaona wangoenda kuchikuratidza kuti yani moto yani kuti arikona kuno kumotikari dziko nomasamba adzo inotengesera namabhanzi motikari cha kumurodhi unofamba sei munorodhi unokana kuti unoita accident iwe the first thing ndeyekuti anokubvunza wewe kuti drivers license mutero motikari katingotaura chitemo kuti amai avanoroweka mari varwa 8,000 nongo adikidiki ndizvo zvamai Inge 8.5. Uyu mupana akaona weakness yemukadzi wake ari kuishandisa ende ari kuishandisa zvakangwara. Hapana wosponza gomba, hapana bepu. Wotenga mashezi, hapana bepu. Wotenga mota, hapana bepu. Imbaba. Ndikuudza nyaya yenyama iyi yakanaka kasipura education. Uimbavha. But anga sure langa chipa kuti chino 1 chano raise ma papers ari enough. Apaka na 1. Imbana. Tesa kuno. Pano kuonisa mali wewe. Dread. Sponsor ku. Kwandawa zvivaisaka. Ngwaisaka. Sabro kuamkana kuti mari dzo. Mari yakabuda yaputika inodzorwa kwayo. Asi bhandi rakaponda nenyaya. Paizvi ino bhandi uriza zvariri wewe. Hakuna munhu ari kumaina asingazive zvaakuita. Padrive. Nakomba yese. Andakabutisira zvinhu padrive. Izvezvi. Mari inodzoka sei? Ndozvodiwa nama yandizo zvamuda. Ugara meze? Togara tese. Matobuda mbamwe chete? Mutoziva chamawirira kuno mutochiziva? Kopa akabuda nemari akataura here kuti ari kuenda sponsor. Ndakatozongoona mapaigara mari pampasisina ndo ndabvunza ndikati makambobatwa here mari yange iri mumba muno muya ndikuiona zvakanziye. Kuronga sei nemudzimai kuti ndakutora mari ndakuenda naye kumagomo. Pano kuita ikuba. Ndizvo zvishuwa zvakutaura. Asi hapana chandaita chawasingazivi. Apakabatwa pano. Ndabatwa nguva. Saka vari kutaura zvinonyepa kuti hamuna kuwirirana. Kutora mari kutenga mota makawirirana. Pakuita zvinhu zvatenga mari yakawanda wakati. Zvinhu zvese handiti. Pakapotseka ndilo kuti mari yakanyura. Ndabva ndatya kutaura. Ndoka kugadzirwa maerasi ese. Wakati kautaura? Chokwadi. Chivaudza chokwadi. Chivaudza. Aiyo taurisa. Mari yakanyura. Chakasara pamari yeye. Hukudza mukuziva dzedu kuchengeta dzedzi. Ingani huku izvozvo? Apa dziri dzasara 90. 10 dzakapa. Saka mota unayo? Mota iri kumba retesiya kumba. Imota ruzi? Iwonda fidara isi. Ini motikari chaisiya. Motikari chaisiya hapo kana tikamira patakamira pata mapepa. Kuza ina bepa? Isiya biwa. Wauda ujerifu. Inogadzira nyaya mapepa kumukadzi ake kuino kusema.
maonero andikuita akutya kuburitsa bhuku kuti mukadzi anozoti mota ndeyano sezvo wakabudone mari yakawanda ukanoitise ukanorowa izvo chete basi bhuku unaro sanyeberema kudya nenge ndakadya asi ndakaidya zvinhu zvebasa ekuti azvisi zvebasa ndoita ndakadya asi mari yakaputikaakutora mari kana ndakadya kasi ndakadya zvebasa kana kuti ndizotsitsi iwo wakaba kupavisa nyangandakadya zvebasa mama ari kuona ngembuyu gaandinosibudisa bhuku at least one chinofanwa kuoneka pachipi makombo tinozotonyura chiwisa kabhuku gawe uyanini wakatengera kuti unonaye moyo wazoti agreement of sale pana unokutokona kuti amai chokwadi machinzwa ndachenja muda kubatsirwa pasi manje ati inini manje pane pakundinetsa pekuti 2 weeks asadza tombodarika pandakabvunza ndichiti baba Isaac mari iripo here unotoengo nditi ndichauya nasi pandakazobvunza pa 2 weeks asadza tombodarika ndichibvunza kuti ko mari yacho yakasara chemari wachinditi 2.7 saka pandakunzwa zvekuti mari yakatoshanda 2.7 yacho 2.7 ndoyandakazoti ndoyanzi ndo mari yasara ndoiri kuna asi ndichauya nayo iri kupi nayo mninga munaona ungandisa ine one zvinomufana wabva watangira ipapa ngoko amunozosvika mumberi munenge maita sei ukuri zvizoga kuti disaster taura mukadzi wako chokwadi ndozvandapupura 2.0 kuti seve chimwe chinhu panapa kana mafunga amai kozi ndiri kuona mufanira kutaura nyaya yemakombo ende muraidzwa makombo acho akudhakasports vanokuziva vanaziya vakatosvika pamakombo iwo hai momo rekuku rinogona kusvika but kuku aripo vanokuziva tingapedze nguva mama ndiye muri monyi ende munoya nemunhu womota panapa makombo aine muraidzwa mochungomusapota kuti mari yebude pa ndikukuridza kuti ane chitsotso chaakaitira mari kana iye ati makombo ane ndiwo ari kumba mari mochungomusapotawo muda kubatsirwa kona makombo kwacho handibvumire kuenda ichokwadi here zvafunga ivo zvafunga sei izvi zvavari kunzwa kuti tiiti wabva kupimba newo wabva ndabva pasport shamba pasport makamba amai muchichake chigara padevi vani muranzaziya machokwadi machinzwa nyaya iripo mango ino unobatsira vanhu kuti madzimai ajekerwa iwo shamwari makombo evasiponza vanhu vaisponza unovaziva unoshedzwa wasabasa nemukadzi wako tochibaana vatakasiponza mari yakatitozotaaika pakati woenda chapa toshiba woenda nawo odzoka musati kuendeti chapopu chenyu munhu wokutenga mota kana ukaenda kuti agreement of sale woenda kuti agreement toda kusevha isefiti yako iwewe chadzimara wadzingwa futi kumakomba kwakabvisira mari nokuti zvinhu zvako hausikunora saka inonyora zvinhu anokubatsira kuti utema agreement acho ndizvo kufunda ndichiita zvinhu ndisingazivi kufunda ndichiita zvinhu ndisingazivi rendoti ndizvo zvozomwepa kana zvadai so asi hatidi munhu anonyepera kusaziva iye achiziva chena anosaina tokunanzwa 28 oenda natoshiba kutusevhemba yako Belinda Mbeo usazoya